midhema ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya iri kunetsa zvikuru yandauya nayo yandiroda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisai. Nyaya yapassion java naSeh Calaz pane kudenhana kwakuda kuitika ipapa. Handiti isu uchiteerera kana unga usati wasubscribe paSeh TV, mukana uchiripo wekudi wekusubscribe, otena on your notification bell kuitira pega pega patinoaploada mavideos you'll be notified. Also let's not forget kuenda kunofollowa nekulaika our Facebook page rakanzi Seh TV. Handiti ehe nekunoti followa paInstagram account yakanzi Seh TV official. Ndichitoti maswera sei zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vaseguru seinti. Ehe, so vazukuru Passion Java ari muZimbabwe sekuzova kwenyu akapindawo zvimavhiki zvimazuva vhiki zvakaripfuura izvo. Handiti ehe, so zvaari muZimbabwe sembinga anenge achida kusangana nemafanzi ake. Handiti sesocialite anenge achida kusangana nemafanzi ake. So Passion Java akazo nezuro akaenda kublawaya akadarika nemuche gutukado makwekwe gweru zvichidaro. Handiti ari munzira vaaimipota achimira achisangana nemafanzi ake. Handiti so vanhu vaita sevachadambuka shoka vachimhanyira Passion Java zvikuru sei pakadoma A5 pawevhali paipa yani. So Seh Calaz akazonyorawo mashoko ari panapa achiratidzawo kusvuura kana kuti munamato wake achitonamatirawo maGetto Yuts kuti aiwa Mwari dai mukanzwawo munamato wemaGetto Yuts. Handiti zvinoita sezvinosekesa ndichi wazoona murume wako boyfriend kana kuti hanzvadzi yako ichimhanya kudambuka tsoka ichimhanya yobva yangopiwa dhombi revazukuru ichiti mbinga mbinga kuna umwe murume. Handiti dai Mwari wakaropafadzawo Zimbabwe vazukuru ndakungowedzera. Handiti pane zvataurwa naSeh Calaz. So what do you think nemusindo waakuda kutangwa Passion Java achapindura here Seh Calaz? Though Seh Calaz asina kunyora zita remunhu but tese tiri kuziva kuti vanhu vari kumhanyira mbinga mbinga vachiti kuna Passion Java vachiita sevachadambuka makumbo. Handiti so ngataurwa nomacomments kuti munofungei nenyaya iyi. Neso maGetto Yuts tiri kumhanya tichidaro, tinofungeiwo nekumhanyira mbinga? Ameno, munofungewo vazukuru. From Uncle Seh, the only Zimbabwean uncle person to attach much love.